what some of us are fighting for is to see that this oppressive system is crushed. We don't care whether, I don't even care whether I would be part of the top echelon in the room. I'm not worried, but I'm dying to see a change that, in the system. That's all. That's all. Taigara mumako yewondo abata imanya dakabatesa kuchingira Zimbabwe. Taigara mumako yewondo abata imanya dakabatesa kuchingira Zimbabwe. Vakomana vasikana Zimbabwe, magorila makomo abata imanya dakabatesa. Thank you for tuning into Zim News Beat TV with Robert Pfumani. The Forgotten Veterans, chirongwa chiri kuteera nhoroondo kana kuti matsimba evarwi vehondo yerusununguko, vakomana nevasikana who sacrificed their youthful life to liberate Zimbabwe. Kana muri kuona chirongwa muri kunzvimbo dzakasiyana-siyana, kana muri hama neshamwari dzemagamba, tinoziva kuti mamwe magamba vave vana sekuru, saka zveteknology vanogara vasipo, vazivisei kuti kune chirongwa chiri kunyora nhoroondo yebasa ramakaita munguva yehondo yechimurenga. Vana Mujiba, vana Chimbwido, chirongwa chenyu, uyai tigare pasi titaure musiyewo nhoroondo yenyu. Nhasi tiri kupi? Tiri muno muguta reHarare, matateera rimwe gamba rakaendawo kuhondo riri mwana mudiki kana kuti mukomana mudiki, ndokutotanga kumera ndebvu yekutanga vari musango. Tati aiwaka, regai tigare nemi pasi tinzwewo pamakafamba napo. Ngatipindei muhurukuro. Baba Pambai, tiri kukutendai nekutigamuchira uye nekumbokubvisai muofisi kuti aya taona tikamboti tozoya kumba aya tikatiuye kuofisi ikoko toziva kuti aya basa ninge rakakuwandirai. Toda kuti tidzokere kumusha kwakazvarwa mukomana wandigere naye pazuva ranhasi, kuti mukomana uyu akazvarirwa kumhuri yekupi uyewo zvakare mhuri yavo yakamira sei nemakuriro avakaita. Ndakaberekwa gore ra1959 kuChimanimani. Mhuri yedu tiri kuChimanimani iri kunonzi kwaRisitu. Uko kune Risitu Mission. PaRisitu Mission ndo patinobva ipapo, ndo pane ruzhinji rwemhuri yekwedu. Asi nekuda kwemabasa ini ndakazoberekerwa kuChimanimani mugore rendareva iri. Ndaberekwa kuChimanimani, ndakakurira munzvimbo yeChimanimani, munana Chata Estate. Ikoko ndakazonge ndaenda ikoko nondokwaiva nasekuru aizvara amai vangu. Asi amai vangu, baba vangu ndewe kwaRisitu, amai vangu ndewe Mabiriwiri. Imo muChimanimani, nzvimbo kuChimanimani ikoko. Saka isu takaberekwa tiripo 10 mhuri yekwedu. Ini ndindava first born. Saka ndakatanga primary education yangu ku Cambridge Primary School iri muChata Estate. Ndichibva kuCambridge vanasekuru vazotama kubva ikoko, takazoenda kunozi kuWestern Hall, kunzvimbo iri chikoro chiri padhuze nepaMachongwe. Ndope ndakazoita kusvika mugrade, takatanga yedu iri sub A, sub B, kusvika mugrade 4 ndichidzokera kuChimanimani Primary School. Ndokuenda kaitira grade 4, grade 5, grade 6 yangu
baba wangu inini vakazonge vawana reserva rwavo kunonzi kungaoni primary ngaoni area iri muchipinge district mudunhu rekwamutema chief ndi Mutema but tiri ikoko nechimanimani tingori pabhodha rechimanimani nechipinge kunonzi kuGwindingwi uko kune Gwindingwi estate saka tiri ipapo kutiri kokumusha kwedu ikoko ndokwendakazoita actually ndakazodzokorora grade 5 grade 6 grade 7 na June 1975 ndopa ndakazobva nevamwe vangu takuenda kunocrossa border mweya wehondo yechimurenga wanga watiputira plus ndokwaizvarwa comrade vaya vaizi Obed Liwayo kana makambonzwa mastori ekuchimanimani vakarova mabhunu paWingrove vakaita mabattles avanga kati wandei ikoko yawo asi vanga vangotsauka mugwarambijana nekuti vanga vabvenga kumaoperation zones akanga aripo nguva iyoyo vichidzokera kuarea yekuku asi nofunga yakanga iri nzira yavo yekudzokera kuMozambique comrade ivava vakagara chaizvo vari mukuru wepachindundu pazouya macomrades akawanda achienda kuchikoro muno ndopo akange vari makore ese pevaishanda vari I don't know whether he was a boarding master, I'm not sure. Saka mugore iroro tiri ikoko macomrades 1975 iyo vakange vava mumaoperations saka vakasvika nepamba pedu pamusha pedu tanga tichitotamba zvedu bhora sevakomana vadiki munguva iyoyo ndaane 15 point something years vasvika vakatideedza vari muchisango chiri padhuze nepamba takaendapo tikavaona tikataura navo handichazivi zvangu mazita avo asi vakataura saka inyaya yakatifadza ini nevanin'ina vangu ndokubva tangotaura nezvavo ivo ndokubva vapfuura ndobva vatibvunza ndobva tavapa direction yavanga vachida vanga varipo 12 I think 12 or 13 thereabout namba yavo saka vakatibvunza kuti nzira inoenda kumatownship yekwenyu ndeipi tikavaratidza saka vari muprocess yekuenda ikoko vakazosangana nevamwe vakomana vetaikura navo vetaifudza navo mombe vana Hepson Mashaya mombe vana Solomon vana Isaac vana Luke Teiwa Elisha Teiwa nevamwe vakadaro saka iyi nyaya iyi kubva pezvaitika izvozvo haina kuzotigarisa pasi takabva tangofunga kuti kuita zviri kuita vakomana ava ndizvo chaizvo because zvinhu izvi taizvinzwa mumaredhiyo zvehondo yechimurenga izvi akuona futi eji yacho ndo eji yenyu futi tikati no the best thing unojoina kwakaenda kwaitaurwa nevakomana ava beta tiende ikoko tinozvionera ikoko saka takazorogana vabereki vasingazivi ini amai vangu vanga vaenda kuchipatara kumaternity that time saka anga ari mukuru pamba ndini nevanin'ina vangu vainditeedzera nemukomana wedu nemusikana vaitibatsira basa pamba saka ndakazongofunga kuti ndakatooneka vanin'ina vangu taronga nemashamwari yangu kuchikoro ndokubva vauya kuma2 dzeusiku because taitya kuti tikakwira bhazi robva kumusha richienda kuchipinge kana kuti kuchimanimani tinobatwa along the way saka takabva tadecida kuti no isu ngatifambe netsoka tonosangana nebhazi kumaestates saka takazongofunga kuti angatiende nekwamuseve
ndobva taenda nekwamuseve usiku ihwohwo. Bhazi richisvika petakange tiri mumamba kwedza nonga rakasvika kuma past 6 to 7 takapinda mubhazi. Bhazi iri raienda kuMount Srinda. Tapinda mubhazi muya umu takaona vamwe vanhu vekumusha vanga varimo mubhazi iroro, asi havana kuziva kuti isusu tiri kufamba sei. Mamuri wangani wakomana? Tanga tiri 7. Tanga tiri 7 ipapo. Tanga tiri 7. Tiri 7 kudaro kuti Elisha Teiwa, Luke, Hepson Mashaya Mombe, Isaac Mashaya Mombe, inini ndainzi Philip Maspera. That was my name redaishandisa panguva iyoyo. Saka takabva tafamba nebhazi riya ndokubva taenda. By then nandatora chainzi chijunior certificate chitikinyana. Ndo ranga riri gwaro rangu rindaifambisa rindakashandisa pakufamba ikoko, asi tichizwa kwetaienda. Asi hapana akakwanisa kutaura kuti bvunzowo kuti muri kuendepi wakomana, waimawanda kudai, hapana. Lucky enough manga musina teacher mubhazi remusi wacho iyoyo. Norimember rinenge wanga uri musi weWednesday handichazivi hangu zuva chairo. Saka takwira bhazi riya takasvika ndokubva tapfuurira muchipinge muya nesemubhasi ndobva tasvika Mount Srinda. Pane 10 off inoenda kunozi kwaChako. Bhazi iri raienda kunozi kuBeacon kuborder. Saka ndiro taida kuenda naro tinosara paizi paBeacon ipapo inzvimbo dzetaingonzwa. Saka rinotanga raenda kuMount Srinda secondary school. Saka isusu takadzikiswa panga pane masoja papane roadblock. Saka takadzika mubhazi muya umu tichibudisa zvitupa zvedu, tichibudisa zvitikinyana zviyezvi. Saka waiti ukabudisa anzi these are the people whom I want pass. Murungu aitarisa manje zvinenge zviyezvi. These are the people whom I want. Uchidzika unenge wakachibata. Ngoti aiti chitupa stupa uri chitikinyana. Saka takangobudisawo vanga vainazvo, vanga vasina vamwe vedu ndokubva vaiswa pasaidi. Vaiswa pasaidi kudaro time vakazonzwisisika ndokubva vazodzoserwawo mubhazi muya ndokubva taenda. Tazobva ipapo hatina petakasangana neroadblock. Takanosvika panozi paBeacon. Mozambique yanga ichangowana independence yayo ipapo 1975 because it was in June. Saka tinofunga takaenda musi wa 28 29 June thereabout. Saka panga pane masoja emabhumu anga akakemba paBeacon ipapo. Adzika mubhazi muya ipapo takatanga kuparadzana. Bosi vamba singachaiti. Bosi andataurirwa nevagari vepanzvimbo iyoyo kuti pane tension apa. Pane masoja ari kuridzirana nevanhu veFererimo. Saka ini ndakabatana nemumwe mudhara ainzi Chingwara Museve. Chingwara Museve uyu akadzika mubhazi iroro. Kwaiva nemumwe Chingwara Museve wetaigara naye kumusha kwedu. Saka ndoko akanga abva makuseni iwayo. Saka ndakabva ndamubatira mabhegi ake. Saka ndakaita fanika mwana wemudhara iye. Ndakange ndawana. Ndokubva taenda. Tichingopinda takasangana nemasoja. Mudhara wedu ndobva ndiri kuenda pamusha pangu apo. Ndokubva zvanzi Keroni. Ndokubva tadini taenda nemudhara uya. Ini ndakangotorwa semwana wemudhara uya. Ini nditapfuura paya kubva ndazotaurira mudhara uya kuti ini manje ndiri kuda kuenda kunooneka macomrades eFererimo. Ndopandakatorwa. Ndopendakasvika pamba pemudhara uya. Handina kusvika. Akati inini manje mukomana ini ndadini? Ndasvika. Wona vanhu vanogona kuridzirana pfuti pana panogara pichiridzirana pfuti. Saka iwewe ukazwa pfuti dzichirira iwe uramba uchidini? Uchienda unobira kumhiruko kwendakaratidzwa. Ndokubva ndangofamba ndawana vamwanguwo vatorawo madirection ari different from that border. Ndabva ndaenda tichienda kudaro ndiri munzira kudaro takatanga kunzwa pfuti dziri kurira.
ko chii chakuitika futi zvanga zvisina basa neni izvo anombozvitarisa ndobva ndaramba tichifamba ndichiinda yeti kuenda kwandiri kuita uku vakomana vamwe vangu vaya pavazosuspektwa kuti vafana vanhu vanga vari kutiza ndo pakatanga kuzoita kuridzirana fortunate enough hapana akabatwa ende hapana akakuwara ndokubva tadini tainda ndobva taratidzwa kwaiva nebhesi remafererimo ndobva tasvika ipapo ndobva tagara ndobva vamwe vangu vakazouyawo vamwe havana kuuya zvachose vamwe vakabva vaenda kuSpunga Baira because inenge iri necheku northern part of that area saka itasvika kuya takasvika ndobva tarara muchimba changa chiripo cheuswa usiku hwese pana chakatiwana the following day zvikazi ano saka toda kuti muende kuSpunga Baira asi kuchauya mota ichadini ichazofamba apa ichakutakurai mota iyi haina kuuya ndokubva tazozi muri kukuona uko kune magum trees ndoko muchafamba muenda chiinda ikoko ndokune vamwe venyu andokubva tafamba unonga almost half a day zvedu tichifamba tatiri vafanaka saka kufamba was not a problem kumasikati takabva tasvika paSpunga Baira paya kakaborder town tabva taiswa kune mamwe macomrades anga ngounganawo anga vatizawo vafana tatowanda paya ndopi takaonawo vamwe vedu haya vava ipapo ndobva tagara nokunga takagara ipapo for more than a week ndokubva tazozi no kuchauya rori ichakutakurai muenda kuMachazi. Machazi ndio yaiva refugee camp yanga yakakura ndokubva taenda kuMachazi tatakurwa kaita the whole day mota ichifamba kuenda kunozi kuMachazi kwacho ikoko tasvika kuMachazi takasviko tambirwawo ipapo totoona pakazara vakomana nevasikana itori nzvimbo yakatowandiwa 1975 ye tiri chakapagara paMachazi pakaita outbreak yemhezi it was a disease taka-affectwa because tairara muswa panga pasina dzimba dzakakwana ende dzimba dzanga dziri occupied nevamwe vanhu saka maingovakwa vanhu taicheka uswa tovaka mikukuso yeuswa tichigara muzvimauswa zviya isusu metaigara nokunga tanga tiri kuma-21 or so paiva neproblem yechikafu it was a scarce food yaibikwa zvayo nemamwewo macomrades zvaiorganizwa nefererimo asi zvanga zvisingakwani semarefugees nokunga vaingopuwawo zvinhu zvokuti zvibatsire marefugees from other countries zvima baged nezvimwe saka takagara ipapo kwenguva yakareba mhezi dziya takatambura nadzo no vamwe vakubviswa vakuenda kunozi kuchitoronga paiva old farm sorry ndonga raiva remaputukezi mvura iri mumu iri panzi thank you sir raiva remaputukezi paiva nematanga enguruve hatina kuenda tese takasiyana but a bigger group mumataigara umu takaenda pachitoronga takagara ipapo manga muri paiva nerwizi ronga rwakakura rwainzi budzi river tagara ipapo vamwe vaitorwa vechienda kutraining vechienda kunana Chimoyo takagarapo nekuda kwoudiki plus nekurwara kutanga tamboonda zvisingaiti saka takapagara
life was very difficult ipapo. Life was very difficult, especially in terms of food. Saka nekuda kweudiki taandisingakwanisi kuita zvaiita vamwe vaienda ndopakatanga kutaurika mawedzi kuti chirenje kana makambonzo. Vanhu vaienda kuchirenje kwaiva kutraya kunososa food mupovho yemumozambique mumamisha. Saka isusu nekuda kweeji yedu tainyanya kuzvimaster. Taingokwanisa kungoendawo musango totsvagawo matohwe nehubvu idzo dzeblack dziya idzi. Ndo zvinhu zvataikwanisa kungoona kukorekta nezvimwe zvainzi munozvitora mosanganisa nedota riri fine riya modya kuita fanga muri kudya porridge. Ndo zvimwe zvezvinhu zvaitikwanisa. Isusu vanhu vanga vakaberekerwa nzvimbo dzanga dzisina nzizi dzakanyanya kukura. Art of fishing was not there, but vamwe vedu vaibva kune marivers akakura vairaura murwizi urwu. Saka isu mvura taiitya zvedu tasinganyanyi kutambira iko plus maiva nengwena. Saka taingozobudawo tongotendererawo musango. Saka tagara ipapo takazozi no cambi yakubviswa yakuenda panonzi pa Chibawawa. Then we were transferred to Chibawawa. Takatosvika futi kwazara vanhu vamwe vaitakurwa straight from other areas vichiunzwa kuchibawawa kuya. Tasvika kuchibawawa kuya it was more of a refugee camp, but tanga taakuita sort of kuorganize. Wedi rinonzi Chigananda riya ndo parakatanga kuva ini taurika nezvaro zvigananda, but zvaizi zvigananda anga ari matanda anga akakura anga aine mhande yokuti aizivaka bharaki. Tanga taorganizwa manje taakuchigara muzvimabharaki zvemauswa. Saka mapillars aimisa zvimabharaki zvemauswa izvozviya ndo aizi zvigananda. Saka taicheka uswa topfurira neuswa tovaka mibhedha yematanda neuswa toisa uswa pamibhedha. Ndo patakatanga kusangana nezvinhu zvaizi zvitekenya. Matekenya aya akatirwadza. Aiita mutsoka nyanya kana kuti any other place ine hard skin muzvigunwe umu kana maoko aya chaiwo ukange usingaiti take care inhata inonzi jig what free. Saka zvinhu izvozvo zvaiti chikapinda because of hard skin yetsoka ukasachinzwa chaipinda mukati chobva chaenda kunotanga kuvaka dendere racho munyama yako iwewe. Saka chainyanya kuzorwadza zvakanyanya kana mazai acho akuchechenywa. Waiti chikabviswa makumbo anozinga akuzvipa chikabviswa chaikwanisa kubuda nepocket yakakura so. Chobva chabuda chakazara mazai kana tuvana twakuto. Saka sezvimbo dzanga dzisina ifumigata mvura yakazonge yakuda kunaya manje because kwantata kuenda kunana nguva iyo inorimemba mambo nana September October to November ndio nguva yatakange tiri ipapa Chibawawa. Tichigara muzvinhu izvozvo zvichinaya mvura ichipinda mumazivi. Tairara tichinaiwa usiku mvura yekumozambique yakazonge yonaya and inonaya zveshuwa. Ipapo takasvika ipapo ndopatakatanga kusangana actually tichiri pamachazi pakauya comrade Robert Mugabe na comrade Tekere na comrade Muridzo nevamwe vashoma vachaziti ndivazobhoera ndichazivi zvangu kuti ndiani zviya. Vakauya ipapo vauya vakange vari vakataura nesu pakaizwa very big rally yakaitwa ipapo. Mumwe anenge anga ari comrade Tongogara bos ndopo vakange vachikuuya kunosangana nemacomrades vaibva Eastern Front yavhurwa
tichitiza kubva kumusha tichienda ikoko. Saka ndiyo nguva yavakauya kuzotikwazisa vachizotitaurira urongwa hwehondo kuti ndozvichaitwa, mwenyu achazotorwa vachienda kutraining. Saka vaitanga vanhu vanga vakasimba uye vanga vari vanhu vakuru. Saka isi noudiki taisara nguva dzakawanda. Tazva pachibawawa paya maprograms akaramba echienderera mberi ekutorwa vanhu vechienda kutraining. Amwe aienda kunana Tembwe, Chimoyo, kukachizouya a very big recruitment yaifanwa kuenda kuTanzania. So paiuya marori aizotakura. Marori aya ndo aiuya nechikafu kubva kuBaira. Auya nechikafu akudzoka otakura vanhu oenda navo kunonzi kuDhondo, kembi yemasoja yanga irimo, iringe yakairi yemaPortuguese ikazonge yemaFererimo. Saka ndokwetaienda tichinounganidzwa ikoko. Saka isusu neundonda hwetanga tinawo panguva yacho hatina kukwanisa kudini, hatina kukwanisa kupikwa. Saka zvaingoitika once a week. Saka finally I sneaked in and noticed because waiti ukabatwa wairohwa zvisingaiti. Saka I sneaked in, ndobva ndangopindawo, ndobva ndatoenda, ndo maendero endakaita. Ndabva mati parefugee camp. Ndaendawo zvisinewo munyamarori tanga tinaye ndobva yaita breakdown munzira. Pautotaurwa nyaya yekuti amanje vanhu anga rari musango, dzokerai, kufunga kudzokera kuyawo kana kuti tinoita munyama pana. Saka luckily munzira taakufamba ndo pakadzino kune imwe rori yaenda ikoko futi nechikafu. Iyoyo aichatakuri vanhu, iyoyo yotakura ava vaamunzira kuti ipedzise rwendo. Ndokutakura kwatakaita ndobva taenda paDhondo. Tasvika paDhondo tikagara maold barracks yemasoja anga aripo. Nato party of others takutoverengwawo nevamwe vafanawo vadikiwo vanga varipo. Saka taingogurupwa vadiki taisi munogara mega. Saka paitinakidza paDhondo bhosi ndopi takatanga kuona mukeshonati. Saka taidya anonzi makanju ane nati pakati anoberekwa mumiti mihombeso. Saka taingoni masikati aya tikabuda todini tonoona zvinhu izvo. Saka finally rwendo rwekuenda kuTanzania rwakazoita. Vamwe vaienda nendege, isusu takaendeswa kushipi yainzi Chama cha Mapinduzi. Shipi iyi yakatitakura tiripo 700. Ndobva tafamba kwemazuva anokwana 3 kana kuti 4. Ndobva tanosvika kwainzi kuMutwara, Tanzania. Ndobva tasvika dano paseaport yacho ipapo. Ndobva yadhoka ipapo shipi iya. Ndobva takuchitakurwa nemota Tanzanian People's Defense Forces, ma big trucks emasoja. Tatakurwa takaendeswa kwaizi kuna Chingweya. Kuna Chingweya ndo panga pari pa headquarters yeFererimo. Paigara Samora Machel na Georgina. Ni mamwe macommanders utungamiriri weMozambique weFererimo. Saka isusu ndisi takatanga unotrainwa kuna Chingweya. Saka kuna Chingweya ukwaiva nemabhesi ainzi ana Pesintini, ana Mudzingadzi, revasikana rainzi chii ndakukangana. Vasikana vanga vasina kunyanya kuwanda. Asi vaiva nebhesi ravo ranga riri kwaro rega. Takatrainwa, hatina kutrainwa. Ipo paya ndopi tachizodistributwa. Saka ini ndakazoiswa kunonzi kubase 4 ranga riri a distance of something like 50 kilometers from the headquarters iyoyo. Ini ndokwendakaenda, asi majority imwewo yakasara ipo. Kwaiva nebase 4, kwaiva nebase 3. Ndokwetakazonotrainwa tiri ikoko. Takasvika kuiswa mugroup makambani. Saka iswa kambani yevadiki. Taiva tichigarawo, taingogarawo tiri vadiki asi tichigara panzvimbo imwe chete nevamwewo.
saka takagara paya ndokubva training yatanga ya takatrainwa ipo paya for a month ndokubva tazozi no training yapera but kunodiwa nonotrainwa ma-special tactics kuna chigweya kuhead office waiva nehead office yefere rimwe iyoyo ndopatakazosarudzwawo ndokubva ndaendawo ikokuyokuyo ndokuita kanotrainwa nemachinese tiri ipapo takatrainwa tichipedza hatina kuzodzokera kubase 4 kuyo ndopatakazobva tatanga kutakurwa tichienda kumutwara airport kumutwara airport kuyo takasvika taitakurwa nendege dzekunigeria madakota mabig ninge ema-troops saka taingoburuka mumarori muyamya tichipuwa chikafu tichipidzwa mundege muyamuyamo tasvika mukati muyamuyamo those guys were a bit tough space comrades was vaida kuti vapedze manumbers edu as quickly as possible saka taibva taenda kunodzikiswa kwainzi kunampula northern Mozambique neborder nemalawi tasvika kuya kunampula kuya takamboti gareiko kunampura tichizobvako tichirekodwa kuya tichitorwa mazita tichinyorwa iko kuya tichizobvako manje taichizotorwa manje vanga vakasimba vichibva vaendeswa straight kuuya kunopinda kumusha kuno maoperations saka takambosara tiriko bva tazotakurwa bva tazi amwe achada kumbonofidwa saka takabva taiswa pane rimwe bhesi ndakukanganwa paiva nedziva range panga pane rwizi rwanga ruripo ikoko kuarea yekukirimani ndokubva tambogara ipapo tichidya zvainaka ipapo tichibikirwa rice makaroni sadza nenyama mombe paiva nemombe dzaivapo dzichiurawa tichipuwa nyama takazobvapo tasimba manje taiprepewa kuti tione kuzopinda ipapo takagara ipapo actually yaiva company yaiprocessa masisals nzvimbo yacho iyoyo saka paiva neaccommodation tanga takawanda futi ipapo tese tabva kutanzania ikoko ndopaitorwa vanhu manje vichiiswa maunits vichiiswa kuno kumusha kufront saka inini ipapo nevamwe because Tanzania takapuwa training yanga yakanaka zvikuru wesoldiers by then takatorwa nevakuru ndovanamboenda mukirimani tichivachengeta kukirimani kwaimbogara vana comrade Tekere ndokwaisvikira vakuru vese vaiuya kuzoona saka taigara mumba yemusabab tiripo 6 zviyani charemember tiri 6 finally takazotorwa nemota kubva ipapo maanezita rekuhondo manje mazita tanga tagara taanawo kubva kutanzania because taibva tazi chinjai mazita inini ndopendakanzi ndinoitwa comrade Givemore Tichatonga ndirangarira zita rangu rendakazongoramba ndichishandisa ndichiuya kuno kumaoperations kuno kumusha tabva tatakurwa tagara kukirimani kuya tinogara mwedzi yakanyanya kuwanda nga 2 months or so bva tazotakurwa nemota yanga ina comrade Tongogara Joshua Smith airambwi nechazi the third one ndobva tatakurwa nemota iya ndobva taenda kunobira Zambezi kuuya kuchimoyo takabira tese mota iyi nechikepe ichocho zvese vataenda kuchimoyo saka tasvika pachimoyo takasvika kungogara futi tichichengeta vakuru vaya pachimoyo paya handina kupagara
That was in September. Ndofunga ndakangoita just a few, hazvina kusvika a week. Ndo pakabva paita chimoyo attack. One morning ndakange ndaenda matoilets aiva across the road kana makambosvika pachimoyo pane monument paya pane road iya tinobva nayo inopinda kuenda kumberi kudai paiva paheadquarters patakaenda ndokusvika paya one morning. Saka matoilets edu mabrayer toilets aiva across the road. Saka ndakaenda ikoko. Ndiri ikoko ndopandakanzwa ndege vanechiti South African Airways vamwe aingotaurawo ndege iyaiya changa chiri unique about it yanga iri mudenga iyo yanga yakaita white like chiona kana kuti cream like kana kuti something like that, but yaibudisa light kudai pasi payo. Ndichibuda muya ndichida kuti ndidzokere uku kwendabva ndichitarisa so ku western side ndakaona ndege dzichiuya apa handisina pfuti. Ine flash of an eye pfuti dzakatanga kurira, ndege dziya dzichibhomba. Ndakabva ndachinja direction kubva ndatiza kubva ndadzika nepamwe paiva negarage paigadzirwa mota dzemacomrades. Kubva tadzika ndokubva tapinda murwizi. Unoona makafira macomrades aya mukaona mapicture epachimoyo aya ndio metakange taenda kunohwanda along the zvakaita zvima streams. Ndopakauya umwe comrade anga abva kubhesi ainzi Pessinton echiti macomrades helicopter muri kudzinzwa here itsvo kana muri mumu makahwanda mwamuri muno budai munoparara nemahelicopter. Aikamina aine mudondoro wake uya midondoro yemwe ya inoresta amwe apa bosi kuPessinton paigara macomrades anenge akuwara kuhondo vechiiswa resuscitate vechirapwa vari ikokuya anga vakakuwara. Saka inini ndakateererawo hatakatobuda motakawanda vatatiza, asi kutiza kwataiita taienda direction yekokoso western direction. Tiri kutiza kudaro takasvika ndandega tandongoya munhu hapana anozofamba nemumwe nekwakaipa uku misha yakufuta utsi ndege dziri kubhomba tiri kudziona makembesi atapa akomberedzwa helicopter dziri kuhovha the whole morning yese. Chii chaitika apa ndotakuwara uma muchadzokereki. Ndopendakazoti ndakahwanda pena ndakahwanda ndoto vanhu vari kumhanya vanga vaenda mberi vari kudzoka macomrades kwachata kuri kuuya mabhunu ari kupfura vanhu nepfuti andimoona manje avana mhanya ndichidzokerawo kuita sira kudzokera mukati. Ndakasvika unosangana nacomrade vaya manje yokukamhina vaya ndobva ti comrade chii chiri kuitika ndikati kuri kuzi kuri kuuya mabhunu ndokubva ti aiwa usacharamba uchidzokera vanhu vari kufa uri kuurava vanhu iwewe chipinda nemumu makarimwa apa umwe moyo ndakutya kuti ndinorohwa imomo. Ndakazotopinda nemo ndauza kuti ndimo madzikira mabhunu zvakaitika takapesana iwe wakanopinda vakanodai isi takabva tapesana tichibva tadai ndokubva tafamba tiri kufamba kudaro comrade uya ndakutofambawo naye tatese munengimo muya mumunda wanga wakamborimwa ndokubva tazonopinda muchisango ndokubva tamboti garei ipapo ndobva kwauya vasikana vechimhanya vechichema
comrade yanovati comrades uyai pano. Saka some of them were undressed by then. Nehora dzavanga waona muyameta izibvai muyawo. Zikazi na comrade kurura sheti yako upe hanzvadzi yako isunge tiinde tibve pana togona kuurawa iwe wofamba usina hembe. No, it's okay. Bvisa sheti yangu yanga iri long sleeve. Musikana uya atora sheti yasunga tafamba ta 5 vasikana 3 nesu isusu tiri 4 vasikana nesu tiri 2. Comrade uyauya akati iwe pinda pamberi. Saka taifamba mudondo riya mai ndaiteera maifamba namunhoro maiva ni nzira dzemhuka. Tofamba toenda tofamba tazonosvika panga paine chimwe chistream paiva nemuonde wakamera ipapo paine mauswa akakura. Tabva tapinda izvi zvekukuku tiri kungozvinzwa zviri kuitika uku isi tatobuda muzoni. Ndanodhuma mukuze wenyuchi. Nyuchi dzanga dzakaungana dzakaita chiball like anaudziona because ndakanotukutira so yedi ndatodenhera vamwe vese vari kuteera. Yei nenyuchi dziya dzati hatichazivi kuti umwe nemumwe ini ndazobuda comrade yavo azobuda akuita zvekukambaira. Tanogara petagara todeedza vasikana vamwe vangohwandawo vari kurumwa nenyuchi vazouya petanga tiri pavasvika vagara. Ndokuzvazi nakomrade yaona manje inini handichakwanisi kufamba. Mudondoro wangu adini triningi yangu walking stick yangu yasara. Saka toita sei ndikati amira ndinoitora. Yadonha ipo patarumwa nenyuchi pamuonda. Hanawo pasvika. Nyuchi dziya dzikati neni ava vari kuona manje dzanyuchi nyuchi finally ndikati anhu hapana kusikufa. Ndeibva ndajamba ndeiva ndaenda kunoti musoro mauswa makumbo mudenga. Chinguwa ndiripo ndikati saka ndakataura ndega ndikati saka inini ndofa nenyuchi here nyika yacho inenge yasununguka here manje ndachizvitaurira ndega. Ndakazongoona nyuchi dziya dzakungoti ndechibva ndabuda ndiva ndaenda pane vamwe vangu ndamarwa mabwa okufesi kwese apa musoro wese wachena ningi mborera dzenyuchi dziya idzi ane bvudzi ranga risina kukura zvakanyanya. Vasikana vaya vapfugama vakundibvisa. Saka tofamba sei comrade achagoni kufamba. Ndikati amirai nditsvage zvikatsvaga muti wakasimba kuti ndikakwanisa kungoucheka ndinodini tinofamba tinoenda. Ndobva ndatenderera ndobva ndatsvaga muti uya kunze uko chiri kutsva tiri kungonzwa tiri kungonzwa kukembi kuya. Ndobva ndatora muti uya watauwana asipinda pamberi. Tapinda tafamba kwakuda zuva radoka manje kwakusviba. Zvikazi macomrades tabuda muzoni ngatichiramba tiifamba tiende kuchimoyo. Asi ngatisvike nepamisha apa. Tada kusvika pamusha wekutanga tashaya vanhu. Taenda pamusha wechi2 tikuteera nzira manje dzinofambwa nadzo nevanhu vemisha iya tashaya vanhu. Azoti pechitatu ndopetakazoona mumwe murume toti macomrade wataura nesu paya nechimozambique chavo mapona nkhondo. Ndokubva tati anoti vasikana ava havana chekupfeka
tinoda kufamba zvikazi vamwe wenyu vapfuura panapa wakatowanda wakadaro asi mirai amai vauye Mbijana kubva pauya madzimai 2 nevana so zvisikana ndobva vapinda mumba ndotora mazambi avo ndopa pasikana vaya ndobva tabva ndingori nechitrauzi changu chenanga ndingori nacho chenanga ndakapfeka taenda tasvika takazonopinda kuroad kune mota tava takwira takaona mota dzaifamba imomo dzemasoja efererimo dzichitakura vanhu vatamirirwa vatatakurwa vataendwa nesu muchimoyo takasvika muchimoyo muya ndome ndakatanga kuziva comrade Sekiramai comrade Herbert Ushokunze comrade Herbert Ushokunze taivaziva tanga tinawo pa headquarters pachimoyo comrade Sekiramai kana vanga varipo anakati ndakwanisa kunyatsozwa kuti vapinde vapipapo ndokubva vichirapa vanhu manje kuchipatara tozoendako inini handina kukwara pahondo iyoyo andakana chandakaitwa but ndakamarika manje nemiti neronda rendakazova handisi ndakabayiwa nei in the process saka ndopa takazoenda tichingorapiwa muchuravo maigarwa imomuya ndopakazozi no maakubva maakuenda kugorongoza ndokwaane makembi nevamwe comrade wechikadzi vari panapa 1 anozi Eva Mo aripo panapa tichazomuona tichazomutaurirawo nezvenyu ndokubva saka isusu takaiswa kubhesi revadiki asati tangugarako vatateerwa futi zvikazi vakomana vedu aya takabva nawo vekutraina kutanzania vaya tiri kuada vatatorwa kana varipo vapenyu atorwa tanga titoripo asi nofunga tanga tasara 3 pane vamwe vedu vosi pekutanga tanga tiri 5 2 vamwe tinazovaona hedu kuti zvakafamba sei kuda vakapararawo pachimoyo ipo pai ndazombovaona then ndokubva taenda paigara mashefu edu paheadquarters tiri paheadquarters iyoyo ndo pakazobatwa mashefu etaichengeta aya comrade Ushokunze nacomrade Tekere vakabatwa neaitwa comrade Chigohe nacomrade Mandizvidza nevakomana 2 ainzi Wise saka vakauya midnight usiku pane mota apa panga pana Mudhara Tangwena the late chief Tangwena na right hand man wake saka mashefu airara pasi mumba mairara vakawanda saka musuyu comrade Rex Nhongo havana kurarapa vamwe vanga vasipo vanga vakabuda nemission kuenda kumabhesi comrade Nhongo havana kurara ipapo vanga varipo ndivo ivavo vatekeri vaushekunze nachief Tangwena nabodyguard wake wacho iyeye ndo vakange vararapo musi iwoyo saka pakazouya mota yakauya usiku isati takuinzwa neupwere tanga tararawo vanga vari pagedho amene kuti vakaitawo sei vanga vari pajutiwo ndokubva vasvika paya ndokubva nevakomana naJosto vaya ndokuenda kunobata vadhara vaya taiva nemukomana anga ari ADC wavanhongo ndiye anga ari mukuru kwatiri tese ainzi Jimmy comrade Jimmy
ndo vakazokurumidza kumuka kuzoti Musa vakuru vatotorwa vabva vaenda kunosungirwa imo mugorongoza ameno vakanosungirwa navana Chigove naMandizvidza nevakomana ivavo ndokubva vabva ikoko ndobva vadai kuenda kumakempi. Saka Jimmy uya ivo vakabva vasiya chimota changa chiripo ndokubva vatora mota yaishandiswa nevakuru avo iri yaiva viable ndokukanda vadhara vaya muya kubva varova mota yavo ndokubva vaenda navo isazosaratamuka hapachina vakuru. Zvinhu zvashata. Tanga kutora pfuti techinodziviga techididi dzanga dzasiyiwa dziri muchimota chiya ndokubva vazotora chimota chiya ichi Jimmy uya ndokuenda ndokunosangana naComrade Rex Nongo ndokubva vatonga vati mashefa adi atorwa usiku ihwo. Zvikazi ndoza mashoko akatara ndipe pfuti yangu kuno ndokubva vapuwa pfuti yavo avo ndokubva vaenda kumabhesi kuchimoyo kuya area kuya kwanga kwane mabhesi matsva vaiziva kwavaienda mumadondo imomo right. Isi tasara paya tazonzwa time ana Josto naningi uya vabatwa naWise vabatwa naChigove nani zviyana hama dziripi andichanyatsoziva zvangu vamwe vacho vabatwa. Mashefu aya vanosunungurwa vanga vakakuvara vakarohwa zvisingaiti vairohwa nemabhati epfuti ndokubva vazotorwa ndokubva bhesi rachinjwa ndokubva taendeswa kumwe imomo muarea yegorongoza iyoyo kune imwe nzvimbo kwatakanosvika futi ndobva tagara ikoko. Ini zvangoramba zvichindinetsa manje mupfungwa mangu kuti izvi tinopona here izvi zvatiri kuita izvi hazvizvo zvitakatrenerwa izvi tadii kuenda kumusha. Saka ndopakauya macommanders aiuya kuzopuwa matroops paheadquarters paya vechirongerwa hondo dzacho nana Comrade Tongogara nana Comrade Rex Nongwa ichipuwa mamap ekutoda kuti muende kwakadai nekwakadai unokuoperation muno muZimbabwe. Ini ndo pendakabva ndatorawo mukana bva ndatiza kubva paya nepfuti yendaishandisa kugadha ipapo havo mundatiza ndasiya zviya izvi zvekuchengeta vakuru vaya ndajoina timu dzekumusha idzi torwa neimwe member yegeneral staff zvikazi mufana hende iwe don't worry ngatiende tabva tauya ndisu havaiuya kumanikarendi vapuwa matroops avo nepfuti dzavo tese taarmed asi aiwe mufana iwe hende ndoda kuenda newe tabva tauya tasvika tatakurwa nemota taiswa kudhuze nekubhodha raizoita kuti kana taakupinda taizonobudira kunonzi kwamutambara kunonzi kwaNyambeva. Tafamba takwira makomo aya ndisuyo tapinda tasvika kwaNyambeva tatomupofu takutoita zvemaoperations muno muZimbabwe. Tasvika kupovo tabikirwa chikafu tadya. The following day yacho taenda mumasango medu metinohwanda imomo during the day tahwanda imomo apa takuzi tiri kufanira kuenda kwaMarangi unoreinforce masection ekwaMarangi. Ndome ndakatanga kunosangana nana Comrade Augustine Mhere ndo vamwe vacho vangauya kuzotitambira kuseri vechiuya kunotora mareinforcement. Inini ndakatrainwa kuTanzania negrupu rainzi Songa Mbere. Kune vamwe vakazoteera kumashure kwedu vakazotrainwa ikoko vakatrainwa negrupu rainzi Fanya Haraka. Isi takaita neya inzi Songa Mbere ndo ranga riri grupu rangu inini. Saka
takazomuka kwakukwidza makomo kwakudzika ini ndanda ane idea semunhu akaberekerwa muchimanimani yenzvimbo iyoyo saka takanodzika ndokuenda kunopinda nemumakomo tobva tadzika kuenda kunozi kusango rerimiti ndokunobira saka takanobira senguva inezvi kwakuda kuita kusati kwanyatsoti zuva ranga ranyatsodzika chaizvo manga muri muna June chanyatsorimemba zvangu but yanga ya 1970 late 77 because takasvika kwaMarange uku zhisha rava kupera saka patakaenda unobira napo pari pazambuko redu toona pakadambuka miti zviratidzi kuti muti pano pakaitika hondo vaiva neidea pakaitika hondo makomrades ichibira panaka rwuiswa nemahelicopter nechi saka tabira rwizi ruya kwanga kusviba mbichana tabira Odzi River zvakanaka tabira takasangana nambuya wanga akabata tswanda mutswanda umu manga muine nyii dzakaoma mukanwa manga maoma nenzara saka ini ndakangonokorawo buzai mbuya wanga vechikuruso ndaingonokorawo nyidzi yatichiisa muhomwe hana kudya ipapo ndati fambe tichimirira vamwe kuti tipere tese kubira ndibva ndadai ndakafunga kuti inzungu ndikati ndachipura nzungu ndangoona kasaizi yazvo iya ndikafunga kuti inzungu izvo inyii dai kuri gugurura vandati kune mumwe wangu ichi chiizveki zvikaza iwe mufushwa inyii dzakaomeswa kai ati inyii asi kungosvisvina izvi takudya zvedu takudya paipa tazokwana tese aendei taamaMarange mungoda hatina kumboziva kuti ingoda tiri kutsika taingofamba tabva takwidza tabva tazodistributwa naiswa musection mumwe ainzi America mudzvinyiriri ndio section yendakasvika kuiswa tagara muya sangana nana comrade Owen ivana comrade America vacho ana comrade Dakarai ana comrade Jaha nemamwe macomrades takawanda taiva a squad of 18 ni one member yegeneral staff yanga yegeneral staff yainzi Fearless Feng ndiye mumwe tanga tinaye imomo tagara zvedu but taiziva kuti provincial commander wedu ndi Tonderai Nyika comrade Simondi ichiteedzerwa na comrade nguva iyoyo na comrade Chiwenga achanzi Dominic Chinenge nguva iyoyo natanzo vaingouyawo sevanhu vaifamba kuma district akasiyana siyana sector yandakapinda ini yainzi Munomutapa sector Munomutapa sector ndiye yaibva kuZimunya Marange Bohera ndokwetai operata ikoko nimo mese maMarange muya taibira kuBohera kwaiva nana comrade Transistor nemamwe macomrades anga akawanda anga ariko ikokoko takagara tatosisindi mabhetoro emaMarange atanga taisangana nawo chaizvo because paiva nekembi yainzi Mutsago nguva iyoyo neimwe yainzi Makomwe saka hondo yaivapo yaiva kuti mabhunu aida kucrossa from Makomwe camp kuenda kuMutsago Mutsago iri mudhuze kuti mukabva maMutsago makutonopinda kwaChiyadzwa kwana Chiyadzwa ikokuya takagara muya hondo dzanga dzisingaperi bozi hondo dzainyanya kuwanda dzanga dziri dzekuti isusu taiita ambush mabhunu ida kutraya kupinda kuenda kukembi iya
saka zvakazorongwa kuti no ngatinoataka kembi yepamutsagwe. Ini ndakaendapo kamwe pabhetro iroro usiku ndokunoirova kembi iyai, haina kuzombonyanya kugara kubva yabviswa. Tatoziva kuti kuno kurato liberation zone kwakabva kwasara makomwe. Ndiye takachizokura nayo makomwe iya, kuzi ndakatokurira Mwamarangi. I know Mwamarangi kubva kuna odds kunosvika kumapurazi ndombe taionana nana comrade Augustine Mhere ivavo vaiuya tichiona tichienda tichironga mapetrols, tichienda tinoita mapetrols haya imomo. Takarwa mapetrols akati wandei chaizvo. Mwamarangi nesuwo tichatakwa nemahelicopters. Taigara takamhanya, asi takange tatozvijairira plus tanga tichiri vadiki. Zvaiva easy kuita dodge away from mahelicopters ivaya. Saka taimbobira tomboenda kuBohera tonodzoka, tomboenda kuZimunya tombonodzoka. kuZimunya tainyanyaendako kumacombine operations. Saka zoguma taana section commando wedu anga akuzi Chinovava, ndiye mumwe wetaiva naye. Ari paMwamutariro taizoenda kana iye zvimudhara uyu pendaitaura naye ndaimutaurira mamwe emakomrades nevamwe vakapfuura ndaimutaurira Chinovava, comrade Chinovava ivavo takashanda nawo chaizvo, takaita mabattles akawanda nawo. He was very brave. Saka taipota tichimboenda kunoita maambush tiri pajoint venture nedistrict rekuZimunya mumutare Chipinge Victoria Falls Road Masvingoi neChimanimani. Imomo taipota tichimboenda kuti tinoita maambush maconvoy. Varungu vangu vakufamba nemaconvoy. Saka maconvoy iwaya taipota tichiataka tichienda kumakomo muZimunya muya kunonzi munhigiwo mana 12 miles uko. Ndakukanganwa zita regomo is a very common gomo iroro. Taipinda mese imomo. Saka taipota tichiti material yedu kana yakuita shoma taidzokera kuenda kuMozambique kuSeru kunotambira ammunition tichidzoka. Saka taikwira nekuHimalaya mountains kuya uko toenda tonotora 2-3-4 days todzoka touya kuma areas of operation yedu. Ma-early days iwaya ndo akarongwa kuzi no ngatinorwisa Gandrif. Gandrif ndio yaisupplya mahelicopters aiuya echitiharasa. Saka makomanda acho ndio ana comrades Mondi ivava vanga varipo. Achaziva kuti pachiwenga vanga varipowo here pahondo iyoyo. Takaiita ipo paya paGandrif paya zvakambonge zvamboti dzikire but zvinonyanya tora mazuva akawanda because helicopter dzaienda kunoataka macomrades aiva kuChipinge kuChimanimani kuya kweso dzaiuya helicopter dzaiteera rwizi. Mvura inenge ichiita noise saka hamunzwi. Munozogodzinzwa pamwe mvura kana yakawanda muyawo dzatosvika. Handi rwizi rinenge richiti miti kumhiri dzaifamba pakati pacho dziri pasi ndozvidzaiita dzichiuya kutoti ataka mumabasement inge takabhesa muyawo. Saka inguva yakareba chaizvo takagara zvichiitika izvozvo apa tiri kutokurawo. Ndakatanga kuona ndebvu yangu ndakatanga kuona ndamera ndebvu ndiri Mwamarangi.
That was 19 unonzi kwana Nerupiri chazivi ndakumira ndebvuke ndakuzita kutochemberera muhondo saka ndo pakazongepo chizouyawo nyaya dzemarangest house ndokuchizomboenda nokungoramba tiri mumarange muya takamboenda kune imwe hondo yetakaenda kunorwisa chimanimani police station takabva tiri kwamarangi inini ndaikuziva manje kuarea yekuchimanimani ndini ndakaenda kureconnaissance yekukembi yekuchimanimani papolice station yekuchimanimani inini ndini ndakatungamirira macomrades iwayo kwete as a commander but ndini ndaiziva nzira dzacho because mumakomo iwayo ndometaitsvaga huni naana mai tichikura mulocation yekuchimanimani saka ndaitokuziva nekukembi kwacho ikoko taiva vamwe vakomana vetaidzidza navo vaibva ikoko vaizana John Danda nana Love Mo Chidakwa nana uyu vetaidzidza navo pachimanimani primary school because baba vangu ini vaishanda muchimanimani saka ndomaigara amai vangu nababa vangu uku kwana mbuya kwendakazoitira chikoro zvakanyanyawo ndakange ndatorwa nambuya vechiti ndipei mwana wokugara naye ndokuenda kwendakazoita kuku kwana sekuru saka ndaikuziva saka takatosvika pakembi paya masikati kune muti uriko usingadzikisi mashizha unozi mutsenga wakango uri tsiketi une mashizha zvidekadeki but une very good cover saka takatoenda ndokubva tasvika ndokubva taenda kumusoro kwekembi pakembi pacho pamusoro pacho paraini rekutanga redzimba dziripo ndo paimhara mahelicopters panopapa patori nemadrum anga aripo saka takasvika ndokubva taenda muedge mefence muedge mefence umu ndo maiva nezvirugu zvehuku dzemapurisa saka mumwe mupurisa akauya pafenzi paya isitiripo fortunate enough hapana ikosora ichibva asvika anga akabata chigubhu chake nenhingi nechimwe chinge chitswanda zvanga zviine chikafu chehuku akavhura ari pamberi pedu tichimuona kuti uyu zvakaita pakona tichimuona edu kuti uyu ndobva apedza ndobva abuda ndobva akia pachirugu chake ndobva abuda ndobva adzokera ndobva aenda kudzimba dzavo dzanga dzakaita raini mairidzwa pane imba yanga iripo yaiva nepati saka pairidzwa chipo chekuti tinditindindi vana vechifara pechitambwa nemadzimai nengongori musi wechina isi kuronga kunouya nehondo ipapo manheru acho hatisi kufara tiri serious ivo vari kufara zvavo tadzoka taenda kunotora vamwe manje tabva tatera fireguard game reserve rekuchimanimani kune Bridal Falls iyayai iko kuya asanga tiri nechekuno kumakomo ari nechekuno tauya tasvika pasvibaka wausiku undercover natora maposition saka pamusoro pekembi iyoyo panga pane masabhabhu evarungu anga aripo saka dzimba idzodzo dzakabva dzarongerwa kuzi right vachaitawo makomana vachadini vachanorowa dzimba idzi dzozoti destabilize tiri musasu tichirowa kembi asi dzimba zhinji dzemapurisa nemastocks zviri museri ndaivataurira vanga vari vakuru vedu ipapo right okay saka zvombo zvinodiwa panapa panodiwa mamota 60 mabhazuka nerecoilless rifle zvikazi kumhiri kune club yemabhunuko kunorohwa nerecoilless rocket launcher
tasvika nemabhazuka papaya chatsva dzimba dziya dzese dziya dzakaita raini dziya dzakarohwa dzese dzipamusoro idzi dzikuseri kwaingokandwawo zvaikandwa ikoko iye mabhunu dzanga dziri pamusoro apa dzakakandirwawo mabhazuka mukati chimanimani yese iyaiya yakanyarara kuti zii ndokubva tabva ndobva tadzokera muchata estate mumagamu muya mapaini muya ndome takanoswera tiri the following day tibva tabuda tibva tadzika kuenda mana biriru tatoseparata vanoenda kuzimunya muchindwi umo vanoendawo vakadai isi taienda kwamarange takabva taenda nemumakomo ekuku ndokubva tanoenda takaita 2 days tiri munzira tichienda. What some of us are fighting for is to see that this oppressive system is crushed. We don't care whether, I don't even care whether I would be part of the top echelon in the room. I'm not worried, but I die to see. I'm dying to see a change that in the system. That's all. That's all. Taigara mumakomo yewondo abata imanya dakabatesa tikichingira Zimbabwe taigara mumakomo yewondo abata imanya dakabatesa tikichingira Zimbabwe vakomana vasikana magorira mumakomo abata imanya dakabatesa. Thank you for tuning in to Zim News Beat TV with Robert Tapfumani.